Mangwanani akanaka muri yeZimbabwe, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai patapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo sekuru vangu vakafa 6 times, vachifa vachimuka, vachifa vachimuka, nekuti vainge vaine mishonga iyo yavakapiwa kuMozambique. Ivo vanoti vakazoisiya kugomo kukorongoza hondo payakazopera. Zvinhu zvavo vakazvisiya kuMozambique, asi chavasina kuziva ndechekuti zvinhu izvozvo zvainge zvichivatevera. Saka kwedu kutori nehumwe urombwa hutori very serious. Ende kurudziro yangu mukoma ndeyekuti dai vanhu vaita zvekunamata. Munozviziva here kuti kutori nedzimwe n'anga dzinoshandisa mweya wengozi uchinzi mudzimu, but utori mweya wengozi, kuti mumuri munenge mutori nengozi inenge yagara irimo, vanhu votosvika pakutopembedza ngozi iya vachiti mudzimu, but nekufamba kwenguva zvobva zvachizoonekwa kuti aiwa, hausi mudzimu wemumusha asi mweya wengozi. So people need to be very careful. Takangokurawo tichiti Mwari ndimwari wevarungu, but now kana ndikatarisa zvose zvinoitika mumhuri yekwedu, ndinoona kuti kunamata chinhu chakangonaka sezvo zvisina zvibinge zvakawanda. Sekuru vangu vakafa 6 times. Pavakazofa kechi number 6, apo pavainge vava ne110 years, vakazotoita zvekutobikirwa kamba neimwe n'anga. Mushure mekunge vabikirwa kamba iya, vakabva vachizoti nguva yangu yekuti ndinge ndichizorora yakwana, nyama dzangu dzanga dzatambura, dzava kuda kuzorora dzichichemera kuti ndinge ndichizorora maita basa. Saka sekuru vangu vanonzi vakatanga kufa mainge muri muna 1977 panguva iya yechimurenga. Hanzi vakangokaruka vakombwa ivo nemamwe makomredi avo avainge vainavo. Mushure mekunge vakombewa saizvozvo, ndipo apo pavakabva vachizopfurwa vakafa. Hanzi vakatoita zvekutopisiwa, zvekuti pavakazoonekwa vachimuka vanhu vakatoshamisika nazvo, nekuti hanzi vainge vakatotsva sevamwe vavo vavainge vainavo, vakatoita chimukuyu. Mapfupa akamuka, ndozvavainge vava kudaidzwa vachinzi mapfupa akamuka. Sekuru vangu vakazofa zvekare, but pavakafa mainge muri muna 1980, mushure mekunge hondo yapera. Pavakazodzoka kumba, hanzi vakasvika kumba ndokubva vachizotanga kunetsana neumwe uyo ainge akaroora, ainge ambori musikana wavo, ndokubva vachizobayiwa nebanga vari kudoro. Mushure mekunge vabayiwa nebanga vari kudoro, murume uya akavadhampa musango, asi akazoenda akanozviisa mumaoko emapurisa achiti ndauraya munhu. Sekuru vanonzi vakashayikwa kwemazuva, vamwe vachitoti vaimbovaona mutumbi wavo uri musango, asi sekuru vakazoonekwa zvekare vatori kudoro vachitonwa doro. Vakati ini handiurayiwi zvekudaro, kana mabhunu vakatadza kundiuraya. Then pane pamwe apo sekuru pavanonzi vakati vaenda kunoraura hove mune rimwe purazi reumwe murungu, vachiita zvekupocha hove kwava kuchizomhanyiswa nevamwe vavainge vainavo. Hanzi vakatoonekwa vachimedzwa negarwe, asi sekuru vakazoonekwa zvekare after a couple of days. Kana murungu iyeye zvinotonzi akazotouya kuvillage kwedu achida kunyatsokuona kuti zvechokwadi sekuru vainge vachiri vapenyu here, nekuti dhemu racho iroro uko kwavainge vachipocha hove, hanzi kwainge kutori nemakarwe akawanda munguva yehondo. Hanzi varungu vaipota vachinokanda makomredi mudhemu imomo vachidyiwa nemakarwe. Vakaisirwa zvekare poison sekuru vangu ava mainge muri mugore ra1985, asi havana kufa sekuru. Saka ivo sekuru vedu vanonzi vane mishonga iyo yavakanotora
kuMozambique, but izvi zvakaitika muri munguva yehondo. Mishonga yacho inonzi pakashandiswa kamba, ndiyo yakashandisiwa ipapo. Ivo nemamwe makomrade avainge vainawo vainge vasingadi kufira kuhondo, ndokubva vachizoshandisa mishonga iyoyo. Saka sekuru zvinhu zvavo vakazvisiyako kugorongoza, then zvinhu izvi zvakazotanga kuvatevera. Mukukura kwedu mukoma, mumhuri medu mainge mungori neproblem yekuti vana vaingopota vachingodona. Kana ini ndakanzi ndo dambudziko randainge ndiinaro kuzonosvika ndava grade 7 ndaingopota ndichingodona. Saka mumhuri medu mutori nedzimwe n'anga dzirimo, asi n'anga idzi dzinotoshandisa mishonga iyoyo yainge imbori yasekuru, nekuti zvidhoma izvi zvakazotaurwa nazvo mushure mekunge sekuru vashaika. Sekuru vashaika kudaro zvakabva zvachizoti izvo zvainge zvichida mubhadharo. Zvino mari dzacho dzainge dzichidiwa dzainge dzakawanda, because chidhoma mweyaka wemunhu anenge asina ukama newe. Saka midzimu yacho yaitobuda ichitotaura ichitoratidza kutoti vatori vanhu vekuMozambique vachiti vari kuda kudzoserwa kuhama dzavo, because mweya yevanhu yakamutswa kumakuva kuti inge ichizochengetedza sekuru vedu panguva yehondo, kuti vasazofa zvekare. Kana vakafa vange vachizofa vachimuka, kuita sekunge chizombi. Saka yainge yava kuda muripo, uye zvekare vachiti vainge vachida kudzoserwa kumadzinza avo, ende vasingazodzoserwe mahara, painge pachitodiwa mubhadharo. Saka veukama vakazoona kuti mari dzacho dzainge dzichidiwa dzainge dzakati wandei. Ndipo apo vanhu pavakazoita sarudzo yekuti zviri nani kuti tinge tichingogamuchira zvidhoma zvacho izvozvo zvongoita midzimu yemudzinza. Saka ndichitaura nemi kudai, kwedu kana kuchinzi kuri kupirwa, kuri kubikirwa midzimu madoro aya echivanhu, vanhu vanenge vachitopembedza zvikwambo. Iko zvino zvava kutoita senani. Mukukura kwedu dzimwe nguva taikwanisa kungotora mbudzi 3 kana kuti 4 dzongomiswa apo, dzototanga kutodyiwa mukoma, dzakamira kudaro dzisingachemi, uchitoona kuti mbudzi idzi dziri kutodyiwa, ropa richitodeuka kusvika dzapera mbudzi idzodzo kudyiwa. Ndiyo secret yangu iyo yandiinayo. Pari zvino ndikurarama hangu ndiri muno munyika yevatorwa inova iri nyika yeSouth Africa. Ndinongoshingairirawo kunamata, nekuti ndinozviziva kuti mishonga iriko. Kana mukaposta nyaya yangu mondizivisa, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangooma hazvo vedu we, hanzi sekuru vangu vakafa 6 times. Pakaipa. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Kwenyuwo zvakamboitika here? Makambozvinzwawo munhu ainzi anofa achimuka, achifa achimuka? Kana zvakamboitikawo kwenyu, you can hit my inbox and then ndozoshare nyaya yacho panapa paplatform yedu. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi mukoma makadii zvenyu? Ininiwo ndiri mudzimai, uye zvekare ndine makore 32 years ekuberekwa. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Mushure mekunge ndatanga kunetsana nemurume wangu, ndipo apo pandakabva ndachizoenda paFacebook ndikatanga kujoina magroup, but ndainge ndichijoina magroup evarungu. Saka ndakatanga kungotevedzera zvose izvo zvainge zvichinyorwa mumagroup iwawo, sekuti marriage yangu inge ichizogadzirisika. Saka pane pamwe pakanyorwa kunzi kana ukatenga macandles ako anokwana iwo kuita 18 ari eblack, macandles awa haasi macandle anongowanikwa mumashops. Ndakatoita ekutoorder patake a lot ari eblack. Ndikanzi ndinotenga zvekare netsono dzangu 18, ndikatenga tsono nemamwe mabracelet. Saka pamabracelet awa mukoma pandakazoona kuti zvinhu izvi zvava kutokonzeresa
demonic activity mumba mangu. Ndakazonozvirasa zvinhu zviya mushure mekunge ndaonawo vamwe vachibvunza mucomment section kuti saka kana ndava kusada kuramba ndichizvishandisa zvinhu izvi ndozvirasa sei. Saka n'anga yacho iyoyo yechirungu yakazotidzidzisa kuti tinozvirasa sei kana tava kusazvida, in a way yekuti negative energies won't keep returning back to us. Saka tainge takanzi unongotsvaka panzvimbo panenge paine mvura, as in rukova kana kuti dhamu. Saka kuno kwandinogara kupaki kune dhemu ririko. Ndakaendako kudhemu ikoko past 6 kunze kwava kunovira, ndokubva ndachizonokanda zvinhu zviya. Saka ndainge ndakanzi aufanire kuti unge uchizocheuka, asi mukoma ndakachizocheuka nekuti painge paine mamwe maSouth African vakadzi vainge vachinwa doro. Saka umwe wacho akangoseka because vainge vachitamba vachiridza radio yavo. Ndakabva ndachizotarisa ndichida kuona kuti vari kusekei, ndichifungidzira kuti vari kuseka ini. Kwava kutocheuka ndokutocheuka kwandakaita ikoko. So maybe ndo pandakabva ndachizokoka mweya imwe yakashata inogara mumvura kuti inge ichizonditeverera. Ndadzokera kumba ndo pandakazoona kuti pakitchen table painge paine rimwe bracelet. Saka bracelet iri ndamboedza kurirasa, asi kunyange ndikarirasa rinongoramba richidzoka. Pane pamwe patakamboenda kumusha, patakazodzoka mukoma bracelet iri, even though ndainge ndakanorisiya kumusha mubako sezvandainge ndakaudzwa nomwe muprofita, akangoneti kana mazodzokera kumusha munongotsvaka mubako mamunonorisiya neminamato iyi. Akatondipa minamato, but bracelet iri takazoti tichidzoka kunoko kuSouth Africa ndikabva ndachizoriona bracelet rainge rava mumba mangu zvekare. Saka mumba munopota muchiitika mamwe mademonic activities, ende zvimwe zvacho mukoma kana murume anotomboita achinotisa kuti there is something that is going on, but haazonyatsokunzwisisa kuti chii chiri kuitika. Iye anotofungidzira kuti mumba matova neproblem yemakonzo, akatoti aroda kutsvaka vanhu vepest control, but haasi makonzo. Ndakatomboona kamwe kamunhu kainge kari kadiki diki kachimhanya. Saka kamunhu aka kainge kakaita kunge kitsi, but kari kadiki kuita kunge konzo. Ndo zvinhu zvinenge zvichiita noise izvozvo. I am regretting mukoma. Zvechokwadi hazvisi zvose zvaunosangana nazvo pasocial media zvaunofanira kuti unge uchizotevedzera. Ino ndaitoti kana kuri kunzi zvinhu zvinototevedzerwawo nevarungu kubva zvinenge zvakanaka, sezvo takangodzidziswa kuti chose chinoitwa nemurungu chakanaka. Asi mukoma ndakatozvitsvakira matambudziko. Kunyange ndichifamba ndinonyatsokunzwa kuti my soul is open for demonic activity. Kunyange ndichida kuenda kuchechi ndinongozopera power ndozoti handichaenda next week, ende vana vangu vari kungogara vachingorwara, ndanzwa nekuburitsa mari. Saka handichazivi, ndakambonyora zvekare mugrupu kuti in my house it seems as if there is demonic activity. Vamwe vakatoseka varungu vakati that is normal, those are just spirits that wants to share a home with you. Umwe akati kana uchida kuti pange pachiva nepeace pakati pako those spirits that are now sharing the same space with you because your soul is open, unofanira kuti unge uchitora candle rewhite, candle iroro waricheka cheka. Kana waricheka cheka candle iroro, then wobva wachizotora candle rered woribata wotanga kutaura nemaspirits arimo mumba mako wakamira pamira uchitaura uchiti I accept each and every spirit that is now sharing this house with me. Let us live in peace and harmony. Wakabata kendo iroro. Hanzi kana ndadaro kendo racho ndobva ndachizorirasa hangu kurefuse bin. Ndakazoudzwa nevamwe but handisati ndazviita. Ndauyawo pano mukoma hongu ndinozviziva kuti zvinhu izvi ndakazviita ndiri ndega ndisina kukuzivisai muri yeZimbabwe, but ndikuda kungoziva kuti zvinhu izvi zvandiri kuda kuita zvinoita here kana kuti hazviite. Please ndibatsireiwo. Kana ndikaita saizvozvo handisi ndinenge ndava kungoramba ndichingoinvita here mamwe maevil spirits
mumba mangu. When you post my story ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Ndiri kuraramawo ndiri kuno kunyika yevatorwa, nyika yeSouth Africa. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Zvakangoma hazvo vedwe, hanzi ndaingoti sezvo zviri zvinhu zvaitwa nevarungu zvinenge zvakajeka zvakachena. Varungu manje ndo vanotoita marituals chaiwo ekutodaidza madhimoni. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Kana kuri kunziwo wakamboitawo marituals iwawo ekuti unodaidza maspirits, iwo vanenge vachimati magood spirits, but anenge atongoriwo madhimoni. Kana wakamboitawo marituals iwawo, kana waimbotevererawo mamwe machannels ekuti mune muchidzidziswa kuita malove spells, money making spells from your home, you can come to my inbox and share with me so that tinge tichizivawo kuti chii chakazoitika kwauri. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukoma makadi zvenyu, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Iniwo pandainge ndichiri ne17 ndakambodanana neumwe murume uyu ainge ari wekuNigeria, aiva nemashops ake. Murume uyu akazongonyangarika, handizivi kuti akadzokera kunyika kwavo here kuNigeria kana kuti kwete, but akandiitisa a love covenant zvekuti kusvika pari nhasi I can't fall in love. Uye zvekare kana ndikatogara nemurume iyeye zvinhu zvake zvinomudhakwira zvekuti unosvika pakumunzwira tsitsi. No matter how much you love that man, unozongosimuka uchiti zviri nane kuti ndinge ndichienda than kuti munhu uyu ange achitambudzika. Ndichitaura nemi kudai iro rino gore I am going to turn 31 years. Mukoma handina mwana and I have stayed with multiple men, but hakuna kana umwe zvake akambondibvisira mari. Tinototanga tichitogara mune zvakanaka, but nekufamba kwenguva munhu anenge achitokuudza kuti iwewe handimbofinda kakuroora, zvichatongovharana. And zvechokwadi tinotongogara tose kusvika ndega ndava kutoona kuti pano hapatomborina dhiri, then I move on. Ndiri kutambudzika uye zvekare dzimwe nguva ndinorota ndiri mune imwe room inenge ichirakidza kuti room iyoyo it is an outer room. Panobva pachizongoya vamwe varume vandinenge ndisingakwanisi kuona zviso zvavo. Vanondibata varume ava vakapfeka mazigemenzi anenge ari eblack, vobva vazondiradzika pamusoro peouter, then vobva vatanga kurara neni. Ndinotomuka ndichitorwadziwa, dzimwe nguva ndisingatokwanisi kufamba, uye zvekare ndava nedambudziko rekuti ndinopota ndichizvimba makumbo, maybe nekuda kwestress. Handina munhu anondifarira, ndakavengwa, munhu wose akangondivenga. Uye zvekare kana ndikaitira munhu chakanaka, munhu iyeye anozotokumisidzira ava kutondivenga. Please ndibetsereiwo. Ndakaitiswa a love covenant. Love covenant yandakaitiswa mukoma, munhu uyu akandipropose akati I want you to be my fiance, this is an engagement. Akandipa ring, asi ring iyi mukoma yainge iine symbol yenyoka, uye zvekare mukati mayo yainge yakanyorwa kunzi snake ring. Ndikabva ndati ko ring yavari kundipa iyi inoita here kuti unge uchipa mukadzi wako? Akanditi ndo ring yandasarudza iyoyo for your engagement. Saka maring awa ainge ari maviri, iye aivawo neyake snake ring, but yake yaitotyisa kudarika yangu because yangu yaiva nenyoka yainge iri diki zvekuti unge uchizoiona hunge watonyatsokucherechedza ring yacho. Yaiva nenyoka yainge iri pazasi pering, zvekare nemukati makanyorwa kunzi snake ring. Akati ainge achazonditengera imwe ring yakanaka. That was when he just vanished, muNigerian iyeye mukoma. Ndakasangana naye nekuti ainge achishandirwa neimwe best friend yangu, saka ndaipota ndichienda kutable yainge iri flea market yake muNigerian, ndo paakabva achizondipfimba tikaita a love covenant. So handizivi kuti kana ndichida kuparadza covenant yandakaita naye muNigerian ndingazvifambisawo sei so that life yangu inge ichizokwanisa kuzotangawo kufambawo zvakanaka, ndiroorwewo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa
ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hanzi takaita a love covenant nemunigerian but it then vanished. Saka vari kutsvakawo munhu anokwanisa kuvabatsira. Ngatitaurei navo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 40 years ekuberekwa. Izviwo ndo zvakaitika mukoma apo pakashayika banguru. Banguru ava vaizivikanwa nekurima uye zvekare vaiitawo zvekusponza makorokoza. Vakazoshayika zvavo mukoma. Kune avo vanenge vanyanyisa kutambudzika, vanenge vachida urombwa, let my family's history be an example to you kuti urombwa hunozongobhenefita chete iwewe ende hama dzako dzinozosara dzichitambudzika. Mukoma nashi upfumi hwose uhwo hwakasiyiwa nabanguru vangu pari zvino hapana. Musha wavo uyo waitonzi ndiwo wainge wakanaka kumavillages edu ekwedu patongova padongo. Vana vose vabanguru vakapera kupenga. Zviya zvekunzi unenge uri kumhiri kwemakungwa, kana zvava kukuda zvinokudzosa. I am hoping to answer vaya vaiti vana vavo kana vakazoenda kuChina. Pasecret iya yandakambonzwa, zvikwambo zvabanguru zvakateverera vana vavo avo vavainge vakanzvengesa kwemakore vachisundidzira mhepo yezvikwambo zvavo kwatiri isusu. Asi pavakazofa zvakavatevera one by one. Vakadzoka mukoma vachipenga chakaherereka. Kutaura kudai vana vose vabanguru vanopenga, vasikana zvekare nevakomana. Dzimba dzacho mukoma atongova matongo. Vaiva nedzimba zvekare muHarare. Asi nyaya yandiunza pano ndeye mashura awo akaitika pakunovigwa kwavo banguru. Takatambudzika navo. Saka ivo banguru vainge vakaroora umwe mukadzi uyo ainge asingatodi kuti vange vachivigwa kumusha. Hameno zvavaingoitawo ikoko vachinetserana maproperties because mukadzi wavo banguru ainge akasoshayika ndokubva vachizoroora. Saka iye ainge achirwira chitunha chabanguru kuti chinge chizovigwa kutauni, then vana vachida kuti vange vachizovigwa kumusha. Saka vakabva vachizounzwa kumusha mukoma. Ndopakazoitika shura. Mushure mekunge kofini rabanguru rasvika kumapasti 10 am ndo apo pakazotanga kusvikirwa. Ndikangoti almost vana vose vainge varipo ipapo pakuvigwa kwavo banguru vakatanga kubudirwa nemudzimu wavo banguru vachitaura. Vanhu pavakazotoona kutoti zvinhu izvi zvitori serious, panofanira kutoti pange pachitotsvakwa n'anga. This was after umwe mwana wehanzvadzi yangu paakatanga kubudirwa. Mwana uyu ainge aine 1 year something, ainge asati ava kutombogona kutaura, but akatotanga kutotaura nezwi guru, izwi ratakatonzwa kuti iri izwi rabanguru, ndibanguru vari kutaura kaava. Kamwana kaya mukoma kakatanga kuchema kachizvipunzira pasi, ndokubva kachizotanga kuseka kakati, kana musina kundipa mazowe, kana musina kundipa mazowe pano handivigwi, hamungambondivigi, tangai mandipa mazowe nditange ndanwa ndokuti munge muchizokwanisa kundiviga. Mukoma nashi n'anga yakazoti yasvika, mazowe akatsvakwa akawanikwa. Mwana uyu we1 year something akanwa mazowe 6, zvigubhu 6 mukoma zvisina kudailutwa. Ogoti otanga kurutsa, akarutsira mukofini, akatotaura akati, ndisiyei ndiite zvandinonzwa kuda. Kwava kuvhura kofini ravo banguru, akatanga kurutsira makaremo mukofini. Ndo zvakaitika izvozvo pakuvigwa kwavo banguru. Saka n'anga yacho yakati, kana mukaramba kuita zvaari kutaura munhu uyu, muchafa nenhamo. Pakatsvakwa mazowe zvigubhu 6, kamwana ikako kakanwa mazowe iwawo, kakazotanga kurutsira mukofini mavo banguru. Ndiyo family secret iyo yandiinayo
mukaposta muzondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Please uyaiwo nenyaya dzenyu, kana kwenyu kuine zvakaitika, feel free to come with your stories in my inbox. Tobva tachizokurukura. Strange things indeed they do happen in this world.